Ya, udah apa? Masih saya nggak cimo kan? Acha kudhara musina chinhu. Izvo sipi zvikuoneka nekuno Frames, ava frames. moto imetangira vanodzikira ndazazvipinda vasina Rabhikira pamusoro rakusharira. bhegi mabhingiri nayo Mabanana. Pane mumwe atsikiriwa ari pasi apa pakaunganirwa pasi apo. tatenda kunomira pakati perodi mota yakadhiraivwa nani adhiraivha avhura dho uye ndiatiza akairodhora vhurwa dhiraivha Awatizo. Pedro yanga mchikuku yanga ari Pedro basi Kumteki. Ya Pedro. Inter Milani. Agora classe Inenge iri yako baba. Murungu. Bhazi ratsva. Murungu, bote yako yatsva. Bosi, bote nyatsva kuti bhazi. Hai bhazi ke. Haukaziye loko manje. 6000 kayatsva apa ye. Udera 6000. ndakara next kamugara pabasa vaya kuyunivhesiti yakaita accident akabhafa uri kufara ka kufara udaenda nhepsi mani tiri kukuziva takangoona nhepsi musina tiri kuziva ndiwe ero nedzungu rake Watina baiba. arura ushinga kuenda uko Iwe unoyo. Hakuna mapro imanya.